moyo wake wakasara uireshu akasara achirwadziwa asi ndinofara kuti mwana havana mukangana. Hakuna chinoitwa nomuvengi paupenyu hwako chinotadzisa Mwari kuzadzisa hope dzako. Hakuna chinoitwa nomuvengi kana nomuroyi kana nemushonga kana nembanda kana neurombwa kana neshavi rinonzi renjuzu kana chinonzi satanism kana inonzi mhiko yekushaurana kana mhiko yekuroorwa kana mhiko yekusadzisirwa pfuma. Hakuna chakaita saichocho chinotadzisa iwe paupenyu hwako kusvika paunofanira kunzwa kuti Mwari vandibata, Mwari vandiburutsa, vandibuditsa mutorongo reutapwa hwandakaitwa navakafa kana vapenyu. Haleluya. Mwari haana chinovakurira. Inzwa kuti Mwari wako haana chinomukurira panguva ino. Tora Mwari wako umumise panzvimbo yake. Misa Mwari wako panzvimbo yake. Mugadzike pachigaro chake. Uone munana waanokubatira. Muise panzvimbo yake. Usava nechimwe chaunotora uise panzvimbo yaJesu. Asi tora iye muranda uti chigaro ichi ndechenyu. Uye hakuna munhu anotanga kuchigara Ishe wako vasati vagara. Kana chiri chavakapiwa, kana uri mucheka, kana iri hoko, kana uri mudzi, kana chiri chiva chinhu chinofanira kuti chibve ipapo ugadzike Mwari wako ipapo pachigaro chokutanga paupenyu hwako kuti Mwari akuitire zvakanaka. Hakuna rimwe gona inzwa kuti iye akandisika ndiye kutanga. Haleluya. Ndiye anofanira. Mwari pakudini kutanga chii? Kutanga Mwari. Zvino vamwe takatanga zvinhu uchiona vamwe vasipo panapo pane chakatangira Mwari. Haleluya. Uchiona vamwe vasipo